Ehe, munofara here Malongete movement president mide pani. Ndine nyaya yangu yandauya kumboti ndimbosotaura. Ina handisi kuziva handisi munhu wenyaya. Ndiri munhu wechi wengoma. Handizinge inini ndichinzi ndiri kutaura nyaya pazvinhu zvangu. But ndaona akatype kahwiza achitaura kuti hanzi kakabiwa chi song yekuti Cyclone Tundai. Ivo ndo vakatozonochinja song yavo vakuzonoiti Cyclone Tundai. Ini yangu song hainzi Cyclone Tundai. Inonzi Fadza Madzimai. Ende ari kuti akabirwa song sei? One word yekuti Cyclone Tundai. Watobirwa song. Uda kutrenda, wada kutanga kutsvaka mavideo, pops pamashops. Watanga kuti wakabirwa song. Unobirwa song nani? Chati cause haugone kutundisa kwacho. Saka usaimbe zveCyclone Tundai. Waizi, siyai isusu tiimbe Cyclone Tundai. Woziva kana chimungo chacho wakatadza. Handimai kunzi mukutadza kufadza madzimai. Waizi, saka nyararai. Waizi, unotaura zveCyclone Tundai iwe usingagone kutunda. Tunda mvura 2 years. Tunda mvura kutaura kuti chii? Woti wabirwa song right. Song ipi? One word Cyclone Tundai. Inga yokaba wani kuti mahure echinherera. Hey mama mahure echinherera ucha noise. Chimba kuti mahure echinherera. But mahure echinherera ichandi ramaloti. Chimoko. Ore kwete ramaloti chandi redu mahure echinherera. Isu takatokuti waba chandi hatamboti waba song isu. Takati waba chandi kuti mahure echinherera. That the same nekuti Cyclone Tundai. Ungatotaura kuti pamwe ndakashandisa star 1. Ende handisiri ako koza ugone kutunda. Kutaura kuti Cyclone Tundai usingagoni kutunda mwana wamai kutaura kuti chiko. Waiziva? Nekuti one word Cyclone Tundai wakuita ka video kunzi kunzwisa tsitsi mai. Inini andibirewo song mwana wamai. Iwo ndiwo nditori kuba masong. That's why muri kuona kubabaika tsaga uyo. Nekuti pane word one rakafanana pasong yangu neyake. Oh matsaga. Kana uchida chero mangwana handei kwa Godfather. Inini handisi munhu wemacup clash but kana uchida tomonodzorera nawo malines. Handikundwe nehwiza ndoikunda zvese kutunda kurova ngoma zvese tunda mvura mumhata. Asi tongoti inini pachangu zvangu handizonyanyoshamisike nehunhu hwekumamira wekuti vanhu vanonyanyo pavadyira. Waiziva? Because jamani ava vakatombondiuyira kufiyo vachida kundirwisa vatohaya mamonya. Satamboti munhu anorwa neni waiziva kuti waiziva because ina ndakumunhu anomutora chimoko uyu but anotorwa neni zvokusvika pakundihaira mamonya akutouya kwandiri vasvika nemamonya pandiri ndamamonya aya kuda kutondiharasa harasa iye atanga kutoti handikunde kuimba mfana uyu handika ah, zvekuimba zviri kupinda papi uri kurwa chiiko nhai mukoma wangu waiziva ukamboona here hondo yemunhu asingafunge waiziva yekuda kuona kutsvagira mamonya mwana wamai kuti unotsvagira inini mamonya hondo yako ndeyei ndeyechimoko zvinorwirwa izvozvo tobva tosvika pakutora nemamonya pandakatozoona kuti ane bitterness neni munhu anorwadziwa hanzi handikune kuimba mfana uyo ah, kupinda papo kana wahaya mamonya akachingoita kuti mamonya akandiporichi kwete zvekutanga kupinza nyaya dzekuimba pawandihaira mamonya saka ndokunzwiraiwo tsitsi zvisingaite mukoma simba rashe.